vachinja emausi zanzi namaisho kuti vakazonyanya kunyanya kutaurirana nezvomukomana wavo vakanga vanaye asi vasingatomuzivi. Rugare zvanzi iye ubva unyanya mukomana wanotaura nezviko akati regai ndichivaita kuti vaoneni vandiziva. Rugare ndokubvawo vamedurira chingwa ndokubvawo vapa ndokubva voti nanzve ndokubva voti kuzvariye wachachitaurire zvake. Rugare vazoziva kuti ndiye wachachitaura nezvake naiye azozikanwa hanzi wakachibva unyangarika. Munofunga kuti vakasara vachitaurirana kuti Rugare kuda vakasara vachitaurirana kuti pamwe uchasunga negoritoto pano. Rugare ndinotaura kuti neniwo ndakanga ndichingofamba asi ndakasungana namambo. Ndasungana namambo ndokutozosvikawo navo pano. Rugare vamwe ngati takabva tose hatinambobva tose asi takangosongana mumugwagwa. Tasongana mumugwagwa ndokutozouya tose ndakatozoziva kuti ndo mambo veneni. Ndandisingazivi kuti ndo mambo asi ndakazozivira ipakuti asi ndanomushekani. Rugare saka vushe chanako unongozviona kunyange namagariro achakaita. Rugare kunyange namagariro achakaita vusha kungonzi ingosumukai vusha hakusumudzi asi woga unongotarisa udaiwoti asi ndizvokani iwe ingotarisa ungozviona saka vusha uri pano. Ndo mashoko angu uganda sumukira kutaura kanda kudai notofuka kuti ndapedza Rugare